vanhu vavari kuona vari active murevolution vanokwanisa kuunza shadoko ndivanani. So Chamisa akangobuda paground ega kuti manyi kuti avoisa shoko rakati unoteiwa Chamisa unoenda mujeri mukoma Traore. Kulendi. Kuhondo taidziti zvigananda. I'm ready to unite this country. I'm ready to win this country for change. Mwari ngachikupa nyika yekutonga kwete ino nokuti sitahwina varidzi vayo. Yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi pari kupisa pari hot ndauya nenyaya varume vaviri mabhiza maviri vanodhonzerana, vamwe vanorepresenta VP Chiwenga vamwe vachirepresenta Advocate Nelson Chamisa. So nhasi tavasanganisa yambotanga iri debate ikazopedzisira yave discussion. But muri yeZimbabwe zvandiri kungoda kuti mungoita zvinhu zviri easy. Iwewe kana uchiziva kuti uri team Advocate Nelson Chamisa ita kuti ahoyi izve so in the comment section. Kana uchiziva kuti iwewe futi unosapota VP Chiwenga deedzera kunyora kuti pasi nezvigananda in the comment section. Tobva tangoita se tochisanganisa, but musakanganwe kulaika kuitira kuti vamwewo vakwanise kuona sekuonawo kwamuri kutoita izvezvi because kune vamwe valaika. Saka itai kuti zvinhu zviite se zviende, vanokwanisa kushare garai mashare. But ndisati ndaplaya, ndisati ndakusanganisai nemacomrade aya vachitaura zvinhu izvi, ndinoda kungozivisa vanhu zvinhu zvakakosha zviri very important kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, Bata Education Research ndo company inokwanisa kukuregisterai zvinhu izvozvo. Muri kwamuri vari kwavari, as long as une passport iri valid hapasisina zvekuchema. Garai mavabata mutaure navo, namba ndo dzendakuisirai pascreen. Chibvai masangana nemacomrade pari kupisa nhasi icho. Leader makadi leader. Komanda Chirogure. Makadini mambo. Aiwa atofara hangu muri tempuro. Ndiri dadi chikuru ndotenda ibasa ramuri kubata. Tinozitenda zvakanyanya kana imimi ndiri kuona muri kupusha. Ndizvo izapo endizanu but wachita chinhu chimwe chete vanosangana mberi. That is very true, my leader. That is very true. That's good kana mamorisana. You know, munoona zvinoitika zvafana kufootball ka timu inomboti maplayers vari nguva yavanozombomorisana kana vapinda muground vombotamba bhora vanenge utamba vachigohesana, timu tu dzinenge dzichigohesana zvakadaro. But there is nothing personal. Yes. So nhasi nyaya iri panapa tikuti chiko team VP Chiwenga ne team Chamisa mukuzona. Saka inini nhasi andina side randiroda kutora, toda ngotaura, but I think pachirongurei ndakanzwa ma audios enyu akawanda ende inini mukuzoteererawo ndikuona kuti pane kakusanzwisisana kemacamps tu aya makembe kuti camp yekwenyu kwa Chamisa nekemp yekwana Traore yekwana Chiwenga iyi. Ndingagona kupai flow bachinogure mumbotanga maybe pamwe tinogona kunge tine zvimwe zvinhu zvatisiri kunzwisisa. Makemba haasi kunyatsonzwanana pakuita seje izvozvo. Regai nditaure ndichiti hongu munogona kutadza kuzvinzwisisa asi muchizvinzwisisa. Nyaya iripo ndeyekuti makembe aya haana kushata nekuti ese zvavo ari kurwira rusununguko. Saka achirwira rusununguko munozviziva kuti nyaya idzi hadzina kutanga nhasi. Ndambotaura mufananidzo weZAPU and ZANLA wese vairwira rusununguko vachifaita muwengi hurumende yaSmith. So vana Traore havasi wrong, asi dambudziko riripo ratinozopesana nderekuti panguva yatiri inei haisi nguva yekuti titungamidze mazita evanhu kana kuti kukambenera vanhu semarana. Ati muri kubanzwisisa nokuti nguva yatiri ineika tinojiwa nenguva tichikambenera vanhu, ivo vanhu vachitogadzira 2030 yavo kana kuti one party state yavo. Nguva yatiri inei inoita kuti tichisururutse vanhu tikamhanya nemazita emakambani kana kuti emapato kana kuti tikakambenera vanhu. Chiri kudiwa kuita zvinhu zviri pakati nepakati zvinobatanidza both side political party supporters kuitira kuti vanhu vese vaunganire chinhu hwane, tive vanhu vakabatana, vanhu vakasimba vane udzamu neuremu hwekugona kurwisana neZANU-PF yaana Mnangagwa. Saka comrade Traore vari kuplaya vari like agent
like a supporter kana kuti semunhu akarekrutwa ndo pari kunetsa ipapo kuti vazhinji havasi kufarira gwara iroro vazhinji vari kuti ngatimbotanga tapedza kurwira nyika nekuti nyika ndo inosarudza mutungamiriri kwete kuti vanhu mutungamiriri unosarudzwa naTraore kana kuti naBaba Chinogurei asi nyika ndo inosarudza mutungamiriri. Alright, zvakanaka Baba Chinogurei chimbomirai makadaro. Comrade Traore mainzwa iyo munotiwo kudii nayo? Yes, ndinozwa. Munotiwo kudii nezvekuti vanhu Baba Chinogurei izvi? Baba Chinogurei is very right. What he's saying, I agree with some of the things that he's saying. Some of the things I don't agree with them. I was never recruited by anyone. Ndofunga inini as far as political activism is concerned. Ndatomutanga ndichitongobva kuchikoro inini and one of the reasons why this story nachigaro chombo inyaya yekuti people have always assumed this one is a plant from the opposition party, because I'm always saying political party hausi muti kana kuti munyaka kana kuti chivezwa chisingachinji. Unofanira kufambidzana nenguva, unofanira kuita nguva yekugara pasi tionesana kuti zvatiri kuita ndizvo here, vanhu vari kufara here, hatisi kutungamirira zvichitoro here, and therefore ndinozonza ndichizama kuonesa vamwe vangu kuti no, tikadai zvinhu zvinofamba, tikadai nyika inoenda kumberi, handiyusi. Saka handina munhu akandirekruta inini, zvese zvandotoitawo zvotobva pasi pemwoyo. Why? Because ndiri baba kumba yangu. I'm a father to my children. I'm a husband to my wife. I'm a brother to my siblings. I'm a leader mucommunity mandobvawo. Ndino vanhu vandotarisirawo kwandiri zvinhu zvakawanda. So zvinhu zvinoita ndotarisa mararamiro evanhu ndoona kuti alright, in this case what is the right thing to do? Chakanaka chandofanira kuita ndechipi? And ndosaka ndichita speak out against zvinhu zvandoona kuti izvi handizvo is really right. 2022 I was arrested. Zvikabuda mapepanhau ese, zvikabuda paTV. Ndikaoffiwa asylum ne3 top countries dziri kuEurope. Ndikaramba. Onzi just give us 7 people. Bound out ubude nawo, but ndakaramba. Why? Handisi kuitira zvinhu izvi mari, handitokupa pekugara pakanaka kana wenzikane kachibuda no. Handisi kuitira zvinhu izvi mari, ndiri kuitira kuti nyika inake. Pandinonopesana naBaba Chinogurei ndeapo. Baba Chinogurei is saying revolution iri right. But murevolution vanhu vari kufanira kusarudza munhu wavo wavari kuda. Chokwadi. Vanhu vari kufanira kuti vasarudze munhu wavo wavari kuda. And also ngatisapinda murevolution titori nezita kudhara. And you see, poindi yavo yakanaka. Ngatingwisisei futi kuti revolution igango. Ine vanhu veNPA vekwamadhuku, ine vanhu veZANU-PF isiri kufanana naMunangagwa, ine vanhu veTriple C vanotoda uNelson Chamisa zvisingaiti. Ino vamwana naTraore vanotoda vachiwenga zvisingaiti. But isusu tiri kuti we need to be fair and honest in this discussion. Vachinogurei, mubvunzo wangu inini ndeukuti mutungamiriri wamuri kuona akakodzera ari kudiwa neruzhinji rweZimbabwe kuti atungamirire kana revolution yabudirira ndiani? Over to you. Taura Baba Chinogurei. It's your time, taura. Vabvunza mubvunzo wakanaka Sterek, my brother Traore. Chokwadi chakanaka chaicho. Kuti nditi ningi ndinokonzera mbiriso munyika. Asi regai nditsanangure ndichiti chokwadi chakanaka ndechekuti isusu tikamhanyira ipapo, which means yadzoka muchuni yekuti taakutonga nyika tiine target yekukambenera munhu. Zvoreva kuti revolution yedu isusu tiri kukambenera munhu, haisi revolution, it's a campaign situation. It's not a campaign situation, but nyaya iripo ndeyekuti isusu tikarwisa kuti tabvisa utoro huripo togadzira mareforms, ndo pane emu yedu, nekuti hakuna maelection angauya kusina mareforms.
hakuna maelection angaitwa kusina peace for kusina mtemo yagadzirwa. So nyaya iripo ndeyekuti even tikati Chamisa kana tikati Mnangagwa but still one iwavo vakatonga pasina mtemo, even Chamisa wacho unongodzvinyirira vanhu futi, even Chiwenga wacho unongodzvinyirira vanhu futi, tinongodzoka same situation. Saka ndiri kuti inini kana mtemo yagadzirwa, nyika yochipuwa mukana wekuchichuza nekusarudza munhu wainoda, even achibva kuZANU-PF, even achibva kuma opposition parties, but ari munhu asarudzwa nezvido zvenyika sezvakaitwa kuMalawi zviya ndo nhau yandiri nayo inini. Comrade Traore, munoti wokudiya? Nhau yavo yakanakisa. But inini ndiri kuti inini kuna chinokurei. Ma-reforms aya, it takes a leader anorwadziwa nemararamiro ari kuita vanhu kuti atore emove matanho ekusunungura vanhu, asunungura vanhu, oita zvinhu zvinoita kuti matambudziko anenge achishungurudza vanhu aende kunopera zvamuchose. Vanhu voregera kuramba vachiita vanodzungaizwa vachiramba vachinotenderera. And in this question ndiri kuti ndivanaani vanhu ivava vachinogure vataura nhau yakanaka, vakataura nhau yerevolution kuti vanhu vane zvavari kuda. Vanhu vavari kuona vari active murevolution vanokwanisa kuunza shanduko ndivanani. Chokwadi chakanaka mukoma Traore, mubvunzo wenyu wakanaka zvokuti vateereri vakateerera. Chokwadi chakanaka, munhu anogona kuunza revolution, anogona kuunza rusununguko ndi General Chiwenga navageza. Why ndichidaro? Because ndo vakasvita situation pairi, ndo vanoziva kusunga kana kusunungura, because ndo vanogona kudzikinura pavakaisa masimba enyika, nokuti ndo vakaisa. Saka Chamisa hauna simba racho because haana power, because masimba ari kutonga iko zvinezvi akashandiswa nemasimba emilitary. Saka military ndo ine power yekudzikinura nyika pavakaisa, kutora nyika kwakuidzosa kwavakaibvisa. Saka tiri kuwirirana here kuti chimiro chiripo izvizvi, Chamisa haana muscles tereki yekuita anything. Chamisa haana muscle nenyaya yekuti Chamisa haana security inomuprotecta munyika yeZimbabwe. Saka Chamisa kuti avoise mai manji vaChiwenga vane protection, but pamazuva mashoma ari kuteera vakaramba vachita ma-delaying tactics ari kuitika aya, vana baba Geza nana Chiwenga, vaChamisa vachaguma varaswa vasisina protection. Kana vasisina protection, vaChamisa vanenge vasisina futi power futi, vafanana futi navaChamisa vaChiwenga, sorry, vanenge vafanana navaChamisa. Now vaChamisa vanofanira kushandisa simba reprotection havainayo, security havainayo, kutogadzisa zvinhu nokukasika. Vakangoraswa chete, havasisina voice. Munoziva here kuti vaChiwenga vasangana nenjodzi dzekuda kuurayiwa dzakawanda kudarika dzaNelson Chamisa. Ipapo handigone kuramba ende handigone kubvuma, nokuti ndinongofungidzira kuti vaChiwenga chokwadi chakanaka kusi kuvawenga. vaChiwenga chokwadi chiripo vakazviitisa. Chikonzero chii? vaChiwenga vakayambirwa navaMugabe kuti vaChiwenga munhu uyu musambofamba kamubata uyu general, zviri nani kuti mutonge nyika imi pachenyu vaChiwenga. But vaChiwenga pachezvavo neushamwari hwavo nokuwirirana kwavo naMnangagwa ndivo vakadzosa Mnangagwa. Security yaifanira kuvachengetedza yose ndo yakaurayiwa mageneral aya, vakazoiswa poison, vakazoiswa chakati. But pari panhau yekusafira nyika, yekustrugura nyika, baba Traore, vaChiwenga navaChamisa vese vakapona neburi retsono. vaChamisa havana kutanga nhasi yakupotswa kubvira munguva yavatsvangira iyi. Tarisai mavhidhiyo, endai kumunosecha. vaChamisa vakasechwa futi 2018, vaChamisa vakapotswa futi 2023. munozviziva motikari dzava dzichipfurwa nemabara nemasnipers nechii. Saka vaChamisa kurarama kwavo vakararama wehwakumugwako same navaChiwenga vacho. But vaChiwenga pavanozoita sokuti vakabhaiza mukoma Traore, inhau yekuti chete zvimwe zvese vakanga vari right. Pakapinda vanhu muroad 2017, vaChiwenga vaifanira kupa kodzero dzevanhu vachisarudza president avakanga vachida, but vanhu havana kupuhwa president akabva kumavhotsi evanhu. Vanhu vakapuhwa president akasapotwa nekudhifendwa nemilitary. Handi muri kupaona zvona izvo kutaura kwavo kuti vakanga vachitsigira vaMnangagwa. Zvandoda kutaura inini ndezvekuti opposition chimiro chainacho izvezvi
iri muchimiro chakadaro nekuti zvimwe zvacho Nelson Chamisa akagona, zvimwe zvacho futi neukanganidza. Inonzi mutungamiriri munhu ukagona zvese, nidhi yekutoshanda nevamwe chaivo panenge pasina, nekuti vamwe vanenge vachikanganisa iwo uchigona, saka unenge usingadi kuzovhiringirwa zvinhu zvako zvoita kuti ude kuita futi zvese uri wega. Ende chinokubatanidza nevamwe panenge pasina, because chinonzi upenyu kuonesana, muchitsiurana, muchibatsirana nekuronga pamwe chete. Now zvakanomutika 2017 General Chiwenga, Zimbabwe yese yanga isingachadi Mugabe 2017, hapana angachada. Asi pakashayikwa munhu aipinga zvekunosungirira bhero pakifi, and General Chiwenga was that person. Vadaro General Chiwenga vachinobvisa Mugabe, but inenge chandisiri kuda kuona chamusiri kufanana nacho ndiwa Mugabe. Therefore ndakubvisa vaMugabe, vachibvisa vachimwe vaMugabe, but inini I'm not a politician. Inini chiita izvinhu zvani zvenyu kwakuchisira vakuru vemapato, ichigadzirisai zvinhu muruke nyika inake. Vakazonotamba nawo tingoringo pachavo. Handinofunwa zvinoitika pane nyama umandula uzvingahumbe. Unoda kubvuma kuti ndo zvatiisa futi mumatambudziko atasvika aya senyika nauye umbimbinduka yofunga kuti isusu tinogona vamwe havagoni. Amen. Andi muri kubaba. Alright. Nosvika kuti pasituation inoyi ndichitika yekuti vanhu vari kutaura kuti Mnangagwa hatichamudi ngachibva. Tobvunza futi kuti anokwanisa kusungirira bhero pakiti ndiani? Ndine mhinduro ipapo. Chokutanga pane pamanditi robhe zvishoma panauya mataura ekuti mauto abvisa nyika. Chokutanga Mukoma Traore, munozviziva here kuti vaChiwenga dai vakaita mistake yekuti vaMnangagwa vakatadza kubudira kubviswa, vaChiwenga vaigona kuhemwa chaiko iko, munozviziva here? Matisori rikabreka. Munozviziva here kuti dai vaMugabe vasina kukwanisa kubiswa nemuvhi yakanga yatorwa navaChiwenga, vaChiwenga vakatadza kubudirira nemauto vakanga vainawo, munozviziva here kuti vaChiwenga vaigona kuhemwa chaiko nehurumende yaRobert Mugabe? Vanhu vakanunurwa nevanhu vakapinda murodhi kuti vaite sokuti haisi coup. Iya yanga iri secret coup baba. Nyaya yakaitika ndeyekuti vanhu ndo vakanunura kana mauto abvunzwa nedzimwe nyika. Vana baba Chiwenga vakati tiri kuprotecta vanhu vari kuita demonstration, masi iri kuramba iri kuti hatichada president uyu. So nyaya iripo ndeyekuti after Mugabe abva zvekuti vaChiwenga vakati mapato itai zvamunoda nenyika, hakuna izvozvo. Mauto vakatanga kutoshishidzira masi haina kuzowana voice rekupinza kodzero dzayo. Dhiri reseri rakanga rakutambwa nemilitary, it's one of message yakataurwa navaChiwenga pavakanga vachikambenera nhingirikini vaMnangagwa 2018. Vakataura kuti Murambwe hakuna ari kubvisai, mucharamba muchitonga kusvikira amen. Kureva kuti nyika yagara inotya masoja. Mukoma Traore, nyika yagara inotya futi, yagara ichipfurwa, yagara ichishungudzwa. Saka vanhu vakangopeta mavoko, military yakagara iri kusaidi reZANU-PF. Chikonzero chii? Vachibva muhondo havana kupatsanura musiyano wepolitical party neforces. Yaingonzi ZANU-LA forces, PF ZAPU yanga iri forces. Saka nanhasi uno mutemo weZANU-PF wakangoshanda uri zvauri uchibva muchimurenga muhusango. Hakuna kuzoitwa marifomu ekugadzirisa kupatsanura military sezvinoitwa muSouth Africa kuti military yakazvimirira, political party yakazvimirira. Saka masimba emilitary yemuZimbabwe anotungamirirwa nemotherboard yeZANU-PF. Saka ndo dambudziko riripo rokuti ndo paroda mariforms ekuti mauto anofanira kuseparata political party military. Saka makaona vaValerius Banda vaidakiswa mupolitburo. Saka vanhu vese vanoretaya kuarmy, kupolisi vanongoenda kunojoina ZANU-PF. It's a member of ZANU-LA forces, army yenyika inei. Saka hakuna opposition inoita power kuZANU-PF kana military yakabatana neZANU-LA forces. Zvazvinoita knowledge. And we're going to be commander in chief. Yes. Nyangwe Nelson Chamisa akawina. Ndiye anongoita futi commander in chief.
bato rake ndornera ruling party ndiye angocontrola kuti masoja iwona. It's wrong. Pana kugadziswa mutemo iwoyo uri wrong iwoyo. Wakatokanga izani yakakanganisa mutemo iwoyo. Zvazvinoita mutemo idzi dzichigadziswa tinombutariswa kuti dzimwe nyika dzakamira sei. Ndo zvazvingori pasi rese kwese. President akataura fondera komanda kuti torai futi ridzai makadzitaridza kuZimbabwe. Ndo zvinotongoitika izvozvo because ndiye mukuru wemauto. No, mitemo iri based kuchidictatorship kunyika dziri peaceful. Mapato anogona kutorwa akarowa nawo kumilitary haibudi mumakembi, but munyika medu isusu military inobudiswa mukembi kuzonunura ruling party. MuSouth Africa mune army panext door pedapa, but army iri muSouth Africa haipindi ANC haipindiri ningirikini, but iriko security yenyika. Pamutemo security inofana kumira iri security. Mapato anongotonga nyika achidarika achienda, but security haidariki. Saka iya it's a dictatorship ruling inoitwa vari kutora kuna China, Russia nedzimwe nyika, but pa peaceful nyika dziri peaceful mauto hafaniri kuswedera pedyo nezvematongerwo enyika. Alright, I think Comrade Traore vambotidwa nembijana regedza timboita ka break vadzoke maybe pane gononge pane zvaitika. Alright, he's back. Baba chinogure munoona ku continue mamchitaura boss Comrade Traore vanga vambotidwa maybe it was network or something. Okay, ndiri kutaura ndichiti izvoni nyaya iri kukanganisa zvinhu zvedu. Pari kunzi vamunangagwa vane power rekutonga its commander and president. Inhau yokuti mutemo uri kushandiswa muZimbabwe mutemo uri under dictatorship, nokuti mutemo wekuti president unonzi commander wenzi president unotongwa nenyika dzine udzvanyiriri. Nyika zhinji dzine military dzine security, but security yenyika military haipindiri mune kurovana kana mune zvinoitika mune zvematongerwo enyika. South Africa next door mauto haapindiri kuti ANC yarwana nenhiki kana kuti mukondo wesizwe yazodai ANC. But yedu military isusu inoshanda iri one side. Zvinoreva kuti mutemo dictatorship. Military ine ofisi yayo. President unokontrola military yes, but not kuti uri commander. Zvinodawa zviya mutemo wemareforms unofanira kuti ugadziswe iwoyo, nokuti unopa masimba akanyanyisa kuruling party iri kutonga. Saka hazvigoni kuti nyika izwa peaceful. Nyika inenge ichithreatenwa nemilitary. Saka mtoona kuti zvombo zvinotengwa zvinozopedzesera zvangopera mukusakara zvichipfuura vanhu vemunyika, zvichipfuura macivilian. Hakuna hondo inoitwa muZimbabwe, but zvombo zvinosvika kusakara zvichipfuura nekuchitungudza macivilian. Saka vanhu havana kodzero through military yeZimbabwe. Alright, Comrade Traore, over to you. Tinogona kuswera tichitenderera. Nyaya yakadai togona kuswera tichitenderera, but I'm saying inini ndichitaura now revolution. I spoke about my reforms. I spoke about quite a lot of things. Andiri kuziva kuti zvinhu izvozvo zvinoda kuti zvigadziriswe. Because at the end of the day, haisi nawo ibato reZANU-PF, haisi nawo ibato reCCC. Inawo inyika. And I know munhu anokwanisa kuita zvinhu izvozvo is General Chiwenga. He's seen mistakes aripo akawandisa. Ari kufanira kuti anga achigadzira. And inini semunhu atodawo nyika yake, handiitiri life yebootlicking yondoda kuti munhu andipe mari ndiite zvakadai, usi upenyu, hazvina integrity zvinhu zvakadaro. Ndakufanira nemutengesi. Ndinotopushidzira kuti mwana tiri kuda kuti nyika yanaka yasvika patoda kuti isvike. Chinhu chedu chabuda. Ngatigadzirisei pakati nepakati because mazisve vanhu akatarisa. Andi muri kuona. Mangwana vanhu vachazongofuma futi. Vachitaura nezvangu nevamwe futi vanhu vachitaura kuti kana pane munhu asiri right. Amen. Ndivana Traore. Dai vasiri vana Traore vasina kushurira nyika. Ingadai tiri pane chinhu chiri nani. Asi vakatengesa bhiza rine makumbo akafa. Andito ndombiri iyo. Thanks. Unoti mbiri dziri kuita vana Kristo pamutambo idzi nana Themba Muliswa hazvichavi zvakasanganiswa izvi. They will go down in history books as sell out. It's a tarnishing name, yeah. You see, so vanhu vanofanira kuti vanzwisise ndotodawo kuti vachiwenga semunhu wandoupembedza pavanopinda vafadze munhu wese. Panogona kuitawo 2 or 3. Munhu akangoita munhu but panoti ruzhinji rweZimbabwe vazhinji vanofanira kufara kuti aiwa muchaona ndokutungamirira nyika zvo. Ndozvozvatirikuita izvo.
Zvekuti kana kukazi debate debate inotoitwawo panews paTV munhu wese achitoonekwa vetriple C vachikambenawo zvavo votokambenawo zvavo vachitowanawo nguva yakafanana neinowana nhingiriki neZANU-PF vachiitawo manhingiriki nawo mashows avo vachitengesawo pfungwa dzavo you see nemacandidates avo natsoitawo program yavo Zimbabwe yese ichiona kana vachida kuvhurawo TV channel yavo ngavabvumidzwe vovhurawo TV channel yavo because ikanzi political party inopikisa hazvisi kureva kuti iri kupikisa kuti chavakwa ngachipazwe but vari kuti isusu tino muono wekuachiva zvinhu at record time kana imimi muchiti munovaka 7 mabridge pagore isusu tinodawo vaka 15 hazvirovesi hazvivengesi hazvipondesi because at the end of the day nzira dzese dziri kuti nyika iende kumberi so zvinofanira kupekwa izvozvo. Ndine mubvunzo womudiki mundipongwa. Ndoda kubvunza mukoma Traore kuti mukoma Traore mubvunzo but kuri kubatsirana revolution iripo iyi inini sekufunga kwangu mukoma Traore ndaifungidzira kuti dai isamwewo kuchiregererana kuitira kuti tigone kuchidzikinura ivo vachiwenga wacho nokuti mai manje pana vachiwenga pari kupisa mai manjaro iyo at moment patiri panapa pari kupisa uye pana vachamisa kutotadza kutsunywa kwavari kuita iko kuya vakaiswa maziso nemakamera nene vari kusoswa nesiyawo inotendera every day kumba kwavo iko kuya kuarea ikokoko so saka vachiwenga navachamisa ndivo vanhu vatiri kutarisira kuti vakagumana musoro nyika ino inogona kunaka but ndandiri kufungidzira kuti dai tachipusha vanhu ava tava nekuregererana why ndiri kuti kuregererana tachikumbira varume veG40 vese vaya vachidzokera murevolution iyi tabatsirana kurwira nyika yedu vana mai Mugabe vana Grace vana Mugabe vana Jonathan Moyo vana Kasukuwere vana mai Mujuru nevamwe vakawanda vari kuG40 why ndadaro because vane secret yemudzi weZANU-PF todzoka ku-opposition leaders and opposition members supporters togura pasi todhonza wose masupporters e-opposition ese nema-leaders ese ema-opposition vana baba chamisa then todzosa vanhu vari kudzimba muzanu mai manje vari kurwiswa mai manje vari kudadirwa mai manje vana baba Chiwenga vana baba Geza including vana Nyoka yeMabhunu todzoka toende paground tochisiya nyaya yetribalism nyaya kukambenera mapato tochibatana tese takadaro tigone kurwisa ZANU-PF nokuti manje anayo vachona imi vana baba Traore kuti mununure vachiwenga muri mega muchazvikwanisa zvichaita nasu uno vanhu veopposition kuti vanunure vachiwenga havazvikwanisi asi tikabatana tikaita chinhu chimwe chete vana namai Mujuru vakavapo vana Sevia Kasukuwere vakavapo vana mai Mugabe and vana baba Chiwenga vana baba Chamisa vana baba Geza nema leaders arifamba navachamisa ese voisa musoro pamwe chete kuti tigone kumisa 2013 nokuti tikatanga kumarana nokutsikana mukoma Traore andione tichimisa 2030 nyika ino ichaguma yane one party state tikatanga kuchochorana mai manje anayo so nyaya iripo ndeyekuti hatisi kukambenera president kaizo kana kurwira kutonga nyika mai manje anayo tiri kukambena kurwisa kuti tibatane tiwane power rokugona kuvoisa kuti tiite step down Mugabe aite step down Mnangagwa so ngatidze kukurudzira both the political parties dzese nevanhu vese tidzoke padialogue paground tigone kubatana ndo shwiro yangu yandinayo kuti dai makomanda nokupusha maleaders kuti vaedze kubata vamwe vaya vakaraswa vakadzingwa vese vaya tine zvikwerete nezvipomerwa zvatinazvo kwavari but ngatimbozvisiyai kana chida kubvisa Mnangagwa kana kubvisa hunhu huri kuitwa neZANU-PF tikatadza kubatana mukoma Traore politics dzedu mangwana dzichangova dzepamhepo zvamuri kuita mukoma Traore izvi zvatiri kuita vana baba Chinogure hapana chinobuda chatiri kuita politics dzedu dziri kuperera pamhepo but ZANU-PF iri kuita zvinhu zviri paground. Over to you, Comrade Traore. Inini, what I would like to let you know is, Inini, I'm the only person who has spoken good about Nelson Chamisa, inviting you, we are to revolution. Pambas pamonozozwa inenge itorowa ashane pita nezuti but munhu unochita kuzoita active rini vachamisa vakuti vanoti 2 million asi munhu nje munhu asina basa and kurwiswa kuri kuitwa General Chiwenga zvinopindawo kuita nani kuti tiite vamwe vanhu vanoencouragekawo kuti vaite speak out vakawanda tikaita vanhu vakafananawo nana Nelson Chamisa vachiuya murevolution vachisunda
zvinotipawo mukana uri nani wekuti chinhu chedu chabuda togara pasi vashamisa voisawo pfungwa dzavo apo but vakasaisa effort zvinodzosera futi nyika kumashure because it becomes difficult kuti chinhu chabuda uzonzi vachamisa gara zviya maida kuti zviitwe sei hakuna munhu anombodaro akomana iya muri kutoende point yamataura naikomenda zvakanyanya mukoma Traore asi chinhu chiripo ndechekuti vachamisa vari kungoekita maekitiro ari kuitwa navachiwenga iwayo mungatadza kuzviona vachiwenga vari kuuya here paground direct vachiwenga vari kunoita maaction hani muri kupanzwisaka vachamisa vane maaction avari kuita asi chamunofanira kuziva mukoma Traore vachamisa vane vanhu vari paground vakafanana nababa Chirogurei ivava nevamwe vakawandisa vana baba Chipeneti nevamwe vakawandisa vana mapengo vanananingisa vakawanda vanhu vachamisa vari paground ende mukaenda kumhepo mukasecha mukagugula mumachanel WhatsApp akawanda chamisa hana kuzoro hana kugara pasi chamisa nichitarisa inini navachiwenga vanhu ivo vaiva vanogona kunge vane kakuwirirana vanogona kunge vane kakuzivana so chamisa akangobuda paground ega kuti manyi kuti avhoisa shoko rakati unoteiwa chamisa unoenda mujeri mukoma Traore chamisa unopondwa nekuti vagara ndiye munhu avari kutotsvaga wesi iyeyo nekuti ndiye ane sapoti yakawanda iri kudiwa saka chamisa ukangobudikira zviri rejiningana zvakaitwa nyika yemabhongi zviya makamona akabudikira aripi so chamisa unotopinda mujeri ukachonera mujeri ukaiswa poison saka chamisa uri kutuma vanhu paground chamisa uripo uri kuita basa chamisa in action through zviri kungoitwa nana baba Chiwenga chamisa tinomuurayisa tikamuti abude direct baba Ningirikini imimi mukoma Traore abugone kuzonunura nekurwira chechiningirikini chamisa inini handigone kuzorwira chamisa ari iye leader tomuendesa kumberi kwemauto unonopera ikoko tinozodini the same navachiwenga zvakare vachiwenga vakada kuti vabudikire mai manjani kutaka kutotaura mveremverepo paya muzanu pevu yamuyaka chinoswera chachaya vanoswera vachiwa mukati paya kunzi vanotongwa neinonzi treason makaenda kuchikoro kudarika inini mukoma Traore inonzi treason iyaiya varume vari kumontwa neinonzi treason iyaiya vada kutsvaka kupomerwa mhosva yetreason kuti vapusha vanhu kupandikira president ndinopabata so yeah I think yeah zvajeka zvaclear amen kana mune ma last words because tisanyanya urebesa kana pane zvimwe zvinoda zvizotaurwa I'm sure tinogona kuzoita part 2 nekufamba kwenguva ipapa over to you comrade Traore kana mune zvimwe zvekungowedzera ngatibatane zvakatikoshera tikabatana zvinoendesa nyika kumberi zvinotibatsira kuita misoro pamwe chete wongo andogona kusiyana yende but chinhu chedu chinopinda kuita power tikati munhu wese arwise nogo andi muri kuona ine ndaingotaura ndega ndine Traore kudai hapana inostinda kuti vachiwenga ndo zvavari kudawo but isi zvavo make sense because wonayo kamoto kari kuiswa navachiwenga toenda nedhosi yekutozvaiwa emasona handizo ukasasunga vanhu ava means iwo utori corrupt also vari kuisa zvechokwadi so isusu chinoita kuti tirambe tichigombedzera kuti Nelson tinoziva paakakoshera tinoziva paakanonakira kana zviri nane atoita press conference otaura kuti onai ndanzi ndiwe ndibatsire kudai inini mukaona ndaakubatsira inini zvandiri kutarisira kuti zviitike ndechakati mukaona vanhu havasina kuzoita izvi ziyai kuti vatengesi havasi kumiririra vanhu ende ndiri kuita tatosaina document retatawirirana iri rapa zvinopinda kunakidza zvinhu zvakadaro munhu ngapave nereason yekuti kana munhu akasazobudikira nekudii zvizikanwa kuti aiwa vanhu ava vachida kumushandisa pakati paasina kuwirirana napo pasina ujeni mbichalo 2 minutes mukoma Traore ndofunga mukaenda kumhepo mukaenda kumachanel akasiyana siyana anonzi Fadzai Mahere munomuziva here ndomuziva vanonzi baba Amos Chibaya munowaziva here vana Stalo Siziva vana Natimba vana Maitome nevamwe basa ravari kuita mai manje paground muri kuriona here rakangofanana nebasa ramuri kuita imimi wangu munogona kunge muchitaura nawo yavachiwenga but mune basa rekurwira nyika revolution ndo chamisa vacheiyewana ivavo saka ndoda kuti nditi mungagone kutadza kuona chamisa but chamisa ane vanhu vaainawo mukabineti yake ndo vanhu vachevawo mukaenda vari kufamba maruzevha mumataundi ndafunga ndada kuti ndibude pachena kuti munyatsoona kuti chamisa aripo paground saka that is good kana zvakadaro nyaya yakanaka Alright. Aiwa saka thank you so much vanhu vamwari maita basa onekuwana nguva yekumbodiscussawo I think zvanhasi tongoti zvapera mushe bye bye muve nezuva rakanaka mesa
koma Traore ngatibate basa atisi mhandu nemhandu ngatifambei tingakrasha kababa asi tiri hama nehama nyika ikasununguka nyika ikaita zvakanaka tisu vanhu vanofana kunge vari vanhu vanorarama tichizotarangarirana kuti takamborarama uranda tiri mukati mamasango. Ndatenda. Thank you so much. Thank you. Ndakutendai. Bye bye. Bye DJ. Sharp. So that was Comrade Traore na baba vachinogurei vane nzeve dzekunzwa manzwa. But before I disappear ndangozivisa vanhu vese kana uchingori muSouth Africa iwe uchido register company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zviri easy mazuva ano. Bata company inonzi Education Research yana mukoma Owen ndo inoita basa iroro. Au need kuenda kwavari but vanokuitira vari kwavari ikoko. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Kana une nungo uri slow pakunyora tora screenshot number ndakusira pa screen. Taurai navo vakubatsirei vakugadzirirei.